Padiwa vatariri tinokugamuchirai pani penyuro yenyu yenhembe TV. Muzuva ranhasi tiri munzvimbo yevatsomba mumusha wekwachinyanga. Baba namai tinokugamuchirai pachirongwa. Nhau yatanyanya kuinga nhasi ndofunga ndimi munganyatsokutoti tsanangurira zvizere maringe nedambudziko ramakavirana naro. Saka muchititsanangurirawo zvakazara. Mungatitsanangurira kuti chii chakaitika, dambudziko iri rakauya sei, zviri kufamba sei uye pari nhasi zvamira zvakaita sei? Nyaya mamire yakaita takaita mwana wedu zvakanaka pasina dambudziko. Takati tazochiti fambe mwana kuma 4 months mwana ndopakatanga kurwara. Saka sonhonga usiro kumusha kuno tikati onai mwana zvakadai so imimi chimhanyai kumusha. Maybe inogona ngairi nhova. Monoona gogo wacho wadini wamboona mwana. Chokwadi wakauya kumusha kuno, wasvika kumusha gogo vobva vaona mwana. Wakati mwana ngaende kupi? Kuchipatara. Tobva taenda local clinic iri kuno. Wasvikapo ndopawakanzi situation ine mwana panapa yakutoda Mutare General Hospital. Anoonekwa nachiremba unoona nezvevana. Wakaenda kuhospital. Wasvikako wakatorwa matest awakatorwa. Sinzi mozodzoka muchitora maresults. Wadzokera kunotora maresults wakasvika vachinzi matest atakatora haasiriwo. Tinoda inonzi CT scan. Ndo yatiri kuda. Saka muno maMutare inowanikwa paBenz. Chiendai paBenz munotorwa scan iyoyo nokukurumidza. Vakataura ndikati endai munonzwa kuti zvakamira sei. Vachibva vaenda. Zikanzi scan iripo asi inoda 320 US. 320 handidini? Handina. Ndobva ndabata muzukuru wangu wechiremba ari kuChinhoyo. Akati tione mwana wacho mamira akaita muratidza mafotos. Akati no. Imimi kurudziro ndokupai. Inangu handiti hangu nezvevana asi kurudziro ndokupai ndekuti muende kuchipatara chikuru muZimbabwe muno muchinoona nezvevana paRare Hospital. Mototanga kuti 1 musasataure kuti takambobva kupi kune chimwe chipatara. Mongotanga kuti 1. Chokwadi ndakatsvaga mari tikauya tikatorana nemhuri tikaenda kuHarare. Tichisvika Harare Hospital vachibva vatora mwana matemperatures. Achibva temperature mwana yakwirisa. Saka mwana takutomupa bed. Uye chiremba anofanira kumuona anouya mangwana. Nhasi haapo. Chiremba zvechokwadi mwana abva arara inibva ndaenda kotsvaga kwekonorara. Chiremba akazouya. Chiremba auya, chiremba akati ndoda matest angu akataura. Bva paitwa matest iwayo. Zvese zvaingobuda mari. Matest aitwa ari kubuda ari negative. Akati mirai ndiite zvemamwe. Bva paitwa mamwe bva zvari negative. Saka inini nyaya ndaitadza. Because asati ndakambosangana nezvinhu zvakadai. Handisi kutomboziva kuti nhasi chii ndasangana nemaissues matatu andasangana nawo asati ndambosangana nawo. Saka achibva anokumbirawo professor wakafonerana naye achibva amukumbira kuti mbomhanyai pano. So professor akauya akaona mwana akamuongorora akati mwana mafemero ari kuita it seems ane buri pamwoyo uye mapapu ake it seems anenge asina kumira zvakadini futi.
zvakanaka. Achibva abvunza kuti no handiti munoziva zvinoita chirwere cheshuga kana chiri mumhuri chinotiwo kana chinotapurirana chichikwidza mageneration achingodii. Tikati no mamisha kwamunozvarwa hakuna here munhu akamboita dambudziko iroro? Tikati hatina, ndere kutanga. Tikanzi tikati tikati hatisi kuti ndizvo, but anogona kunga ari kutotanga generation yake yakadaro, asi kana achitanga futi generation yake panoda kuonekwa zviro zvakare kuti zvaari kutanga izvozvi hazvina effect here, hazvinokuvadza zvakadini uye tingazvibata zvingagadzirisika sei. Asi panyaya yatataura yepamwoyo nemapapu taakuda masikani atinoti mutore CT scan neecho. Tikati tikati pana hapana here? Tikati pana papana, makutoenda kumaprivate. Wachibva wati takapedza 8 tests tirimo, wachibva watibudisa, wachibva wati mozodzoka kureview maane masikani iwayo. Vandambotenderera mhara ari kutsvaga kuda kuzwa maprizes emasikani. Masikani ose ari maviri akatora $500 US. Zveti mari hapana, 500 tirikudiwa haipo, ngatichidzoke kureview tonaudza kuti hatina chinyi. Shuwa takadzoka kureview tikati mari tadini isusu, taishaya. Tikazi mani nangu ndinomada results masikani angu. Tikati tichambonotsvaga chinyi, mari. Zvechokwadi tikauya tikuda kuti mari yaramba, mari hakuna. Pataona kuti chirwere chemwana chiri zvachinenge chikutorapa chichidini, chichienderera mberi. Saka mwana kurwara kwake kwakamira sekudai, mwana unofemera pamusoro, nyama dzake dzakaenda kunodonha idzi dzese mumaoko umu nekufesi. Saka kudonha kwakaita nyama kufesi uku, ganda kudonha kwarakaita rakabva raita semunhu akura, asi iye ari mwana mudoko. Mukabata ruoko rwake kudai hamunzwi flesh, munonzwa bhonzo, ndoramunoenda kunobata. Saka up and down local clinic, tafamba kumalocal clinic kuti tamboya, wamboita dambudziko rakadai, wamboita dambudziko rakadai, uri kukosora, zvazodai, vachingotipo matablets vanenge vachiti, asi vanongoramba vachingotikurudzira kuti ende munoitwa masikani api iwayo. Saka hondo iripo ndeyekuti masikani iwayo ari kudiwa kuti paonekwe kuti mwana chii. And then iye profesa achitaura anotsanangura kuti kana masikani iwayo zvaramba, tinenge takuzokutsvagirai dhona, tinenge masamples yoenda kuAmerica kuti paonekwe chii. Saka sofa chirwere havasati vachibata. Iko zvino pozi mwana akatanga ane 4 months, izvozvi zvaane 9 months. Saka besides kufamba kunana chiremba uku kwamamuchiita uku, panewo kumwe here kwamakambozama kuda kutsvaga kuti besides kwana chiremba chingava chinyi chikange dai chiri kurwadza mwana? Mumwe takambotenderera, ndo zvezvimwe zvakati ndisiye pandaishanda. Ndaishandawo paPurazi pandaishanda. Ndaona kuti situation kuti mainga vachitakurana nesituation vari vega hazvidini, hazviiti. Saka ndopandakazoya kunotora tachitanga kufambawo. Semunhu une dambudziko haugari pasi, uchingonzwawo zvakasiyana siyana muvanhu. Umwe naumwe unenge achitaurawo zvake,
achikupawo zvaanokupa but still hapana chakati chafamba pakufamba kwataita kwese. Saka toti kune vaoni vari kuona izvozvi woti poita anoti anoda kukupaiwo rubatsiro rwakaita sei rwamungange muri kutsvaga? Iko zvino rubatsiro rwandingatarisira nderwekwana chiremba, kuti vana chiremba vambopedze kuona kuti chii, nekuti mumwe haazondifonera akati situation iyoyoyo mwoyo unokonzeresa zvakadi zvakawanda. Saka mukanonokera mwana achingokura chirwere chiri kudini futi chiri kukura. Saka rubatsiro rwandiri kutarisira nderwekuti rwemari yekuti tikwanise kutorwa masikani emwana, nekuti kana kurima chaiko handina kukwanisa kurima, ndiri mubishete kufamba nemwana. Kamari kose kaunenge wabata kose ndo kwakaingoperera kuti mwana uchitsvaga kuti mwana aite zvakanaka. Saka pari zvino kunana chiremba kwacho mati mwana akatanga ine 4 months ndo pamaenda kumasikani chinzi paridiwa 500. Saka pari zvino mari ingadai iri kudiwa kunana chiremba iyi imari 500 ndiye masikani chete. Hatizozivi kuti kumberi kuti kana vabata chirwere vachati panoda chii nechii. 500 ndiye masikani chete, hapana yekufambisa, hapana yechii. Uye mwana wacho kudya chaiko idambudziko. Chatokwanisa kutomboti idyei iserelaki but kwete kuti unodya kana masipunu anosvika 10. Akatova masipunu poriji racho rikatowanda wakutobuditsa rese. Ndakatomboita kumboda kumutengera mayogats nchiti pamwe akanzwa kutapira uchazvifarira, asi zvakangoramba zvakangodaro, nungu anga achingorutsa. Saka semunhu ari kukura aifanira kunge ainewo kudya kumwe kwaiwana achizobatsirana nemukaka, hapana. Saka izvozvi pamukaka achabvi usiku yau pamwe pacho hatirari, fanika 4-5 days dzapfuura apa hope chaidzo kuti tinyatsaurara hope dzekuti takarara pakaoma, nekuti takatorara totofamba kuenda kuclinic. Situation yaita zvisizvo zvato zvakare. Saka rubatsiro izvezvizvi tikamboona masikani iyayo nekutofambisa yacho kuti tikwanise kudzokera futi Harare kwacho hatina, pozi tiringotiwo kadhora ndinenge ndarikichawo ndakutoona kuti mumba macho tadyei. Mwana wacho uda kudyawo poriji iroro unoridawo. Saka kamari kese kanenge tabata kanenge kakuenda kupi kumwana neisusu pakudya. Kuti tikwanise kureza mari iyoyoyo munongoziva kaupenyu kekurikicha kuti pamwe pacho unogona kupedza 1 week richoro chaunouriona, paunozoriona richoro pamwe unoona richoro $5 wakutoti ka$5 kauya wakutomboka chengetedza kuti utsvage kahufu utsvage kadya kuti ukwanise kudya. Pangadai mine mabvunzo panyaya iyoyi. Panhau yemwana nduti dai taona rubatsiro rwokuti tiwane mari yekuti tiite masikani akataurwa, tonotangirepo papo kuti toona zvakamira sei. Ndozvoka handozvega zvatawana baba ndizvo chaizvo, ndo dambudziko ratakasangana naro zvese zvazvataurwa. Alright, vadiwa vatariri, ndinovimba nyaya iri pano muri kuzvinzwira mega. Iyi nyaya inosuwisa, inyaya yakaoma. Saka baba, kune avo vangadai vachida kukubatsirai vanokubatai papi?
Vanotibata panhamba dzinoti 0774 738 741. Rekai ndidzokorore 0774 738 741. Right. Vadiwa vatariri, tiri munzvimbo yewatsomba muzuva ranhasi, mumhuri kwaChinyanga. Mega muri kuzvinzwira nyaya iri pano, apo mwana ari kutsvagirwa rubatsiro. Tichivimba kuti kunemi vateereri vari kuona chirongwa chinochi, vangadai vakasununguka kubatsirana nemuri, munongovabata paidzo namba dzataurwa nababa idzo. Tinotenda.